Taiwan Nation. Inaita kujisikorema usambo chema wanajao ya jimambo television television sani segerere takara sima kunesa ndakarima panakasima ndaisiva kuti kanisicha buda takase ya nambe utatino sima rino suma siso chamyezwa nesino Chingo tamba inorira vakakusekerera iwe chako kutarisa nekuti ukapuza munhu anokukitisa moyo mavo umuzere nerima sinoirema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema sinoirema remurungu nemutema hapana esema sinoeduka nisirema ritarise rosekerera sokonzera kuchema pane zvimwe zvinhu zvinotorema saka ngwarira uyo waunotamba naye waunogara naye waunodada naye sinoirema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema takarasima kunesa ndakarima panakasima ndaisiva kuti kanisichabuda takasiyana mbeu dzatinosima rinozuma siso chamyezwa nesino chingotamba inorira vakakusekerera iwe chako kutarisa nekuti ukapuza munhu anokukitisa moyo mavo umuzere nerima sinoirema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema sinoirema remurungu nemutema hapana esema sinoeduka nisirema ritarise rosekerera sokonzera kuchema pane zvimwe zvinhu zvinotorema saka ngwarira uyo waunotamba naye waunogara naye waunodada naye sinoirema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema usanyengedzwa nemunhu wenyama munhu mutema kude uripo anokuda usisafema